kana kwati kuita zvekare pano patirare 263 pano patichange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngo chiri munyowani iri first time yako yekutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe utina on the notification bell kuitira kuti iwewo patinodzoka nema updates uchange uchingozvionera. Nyando ine zviyo muzuva ranhasi inyaya yaofisa avo vanga vachishanda pakambani inonzi iyo ZPCS. Kambani iyi iri based kuKaroi, ndopa vanga vachishanda, vanoshanda apo vachichengetedza nzvimbo yekuKaroi. Zviri kunzi ofisa ava vakatora loan ye $2,500 pabasa pavo, vakati ivo vachaibhadhara nepay yavo yavanenge vachifanira kupiwa vobata ipapo. After vatenderana izvi zvine kambani zviri kunzi loan vakapiwa, asi mari iyi zvavakaishandisa kuendesa mukadzi wavo kuchikoro nemunin'ina wemukadzi, zvichireva kuti nhama inini. After vaitira izvi mukadzi wavo nemunin'ina wemukadzi uyu, zviri kunzi vakagraduate, vakapedza chikoro zvavaida zvakaita, vakafara vese semhuri. After zvaita, mukadzi uyu akabva ataurira murume wake kuti inini ndawanawo wangu wepamwoyo wangu wandaida, iwewe hauna kudzidza, ndasarudza kukuramba, hauna mari plus hauna kudzidza, inini ndakadzidza. Aishandisa izvi asi akaendeswa kuchikoro nemurume uyu nemunin'ina wake, vakaendeswa kuchikoro vese. Zvinova zvinhu zvakarwadza murume uyu kuti apo anga achiri kubhadhara pay iya yaakatora loan kubasa kwake nepay yake, zvichireva kuti aitoshandira mahara achishandira munhu asinei naye. Zviri kunzi murume uyu akazvisungirira, ndopa akazotora tambo akasvika pakuzvisungirira, akasiya mashoko ekuti ndarwadziswa, ndaisakwanisa kurarama nezvandakaitwa izvizvi, murarame mune zvakanaka, mugare munyasha. Ndeava vakadzi vakaudzwa mashoko aya. Ndinokumbura kuti zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Chikoti rest in peace kuna officer avo vakafa.